ZANU-PF has responded panguva ino tinoti votaura pamusoro pama-attacks ari kuitwa naBombshell Geza panguva ino yatiri kuona kuti aiwa these guys panguva inoi they are now panicking panapa vachiona kuti chokwadi aiwa ndo chava kusangana nacho kuti bosubscribe like what on the bell icon hatimboendi panhau dzinoshamisira tinoenda pahendo yemaZANU-PF patriots vanodanyira vachiti Mnangagwa Geza had an online engagement with the people where he named senior government officials and private citizens who he said would be targeted in his quest for President Dr. Mnangagwa to step down. Today we woke up to bombings at or near premises owned by people Runesu named in his online engagement. His sidekick and the fugitive Noke then released online voice notes saying, "What people have seen is just the beginning. It is our belief that Runesu Geza and Noke and their faceless partners have violated Section 36 of the Criminal Law, Codification and Reform Act, Chapter 923. Such acts of banditry and terrorism should never be tolerated in Zimbabwe. Runesu Geza and Noke must be found and brought to carry their own cross." Domashwano yachitogwa aiwa the ZANU-PF patriots opost mapictures amuri kuona aiwa akatendera aiwa munyika yeZimbabwe panguva inoyo zvichionekwa kunzi aiwa Bombshell Geza ndiye panguva inoyi aramba ari the man of the match but kuona kuti munhu ashungurudza aiwa the regime panapa achivaudza kuti aiwa you have to go nokuda kwecorruption yavari kuita panapa tichiona aiwa these guys panguva inoyi seems like now they're in a panic mode. They are no longer chattering and chanting their voices but panguva ino vakungoona kuti aiwa rikatimira kuti Bombshell Geza zvakatakura musa 31 zvirimbori zvii tudze mafunguro emoti kudii pamusoro pechiitiko ichi pinda comment section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.